Right, kune ariko here uko? Zviri sei? Ndiri kuona pane one auya, tamboti tikurukureka zvishomanana. Maybe ndingangofara kuziva kuti ndiani asvika uyo. Mboita 1-2 testing ngatichiona kuti vanhu munorara here kana kuti hamurari. Sinikiwe, zviri sei? Hepton, Natasha, aiwa, ndiri kuona muriko. Ndine chiri kupisa izvozvi chandoda kuti kana zvagona mangwana tombomhanya kapaguru apa tikuunzirei. Saka problem yangu ndeyekuti ndine ka 2 gig, saka ndinoremerwa. Tekiso, zviri sei muzaya wangu? Daniel, zviri kufamba here? Standwa, Yeba, wauyaka? Sazita Andrew, zviri sei? Aiwa, tinokugamuchirai. Ruth Mafunga, zviri kufamba here? Kuri sei kwamuri? Aiwa, tinokugamuchirai. Toda kutumira kuti vamwe vatisvikei katitauri iri kupisa yaburika paguru apa. Chiri kupfungaira moto ichocho. Maisave, aiwa, ndaisa zvanza zvangu. Natasha, uri kudhukirwa here hama yangu? Praise. Zviri sei? Advance, aiwa, tinokugamuchirai vakuru. Aaron, aiwa, inini mudhara ari bolato. Tokugamuchirai. Ndachida ngoti vanhu vakangoti svikei pa50 apo tobva tachibvarura toenda kunorara, nekuti hatifarire zvekutandara kusvika nguva yanyanyisa kupera. Pana vamwe mukoma ruda kuya palive pana? Wada kuyawo palive. Right. Tasarwa nevanhu vangani? 6 chete kuti tiende live. Simba, zviri sei? Shelter, Ngoni, Kevin, Chengetai, Catherine, vakumhanya mazita, saka vamwe chatadza kunge kutaura neMadeline. Tamare, zviri sei muzukuru Tamare? Pari sei pauri padhuze apa? Uri padhuze kuti uri kure nhasi? Right. Kana handichera vasvika kudai, aiwa, nyaya yochitanga kazvayo. Ibrahimu, zviri sei? Uri padhuze muzaya? Aiwa, akawana. Ndiri kuya kusitora chibage mangwana kuseni. Tekiso, muzaya kana uripo, so aiwa, tochitanga kuchibvarura. Nyaya yaitika paGuruve guys iHombe. Ndogara ndichimbozvitaura munyaya dzatinoita. Aiwa, Pau, kana wasvika ndinotombomira ndomboita gun salute kuti unge tichikutambira zvakanaka. Mutsablessa auye zvakare, nekuti handiwanzoda kuti ange achijambwa nezvakadai. Right. Aiwa, chera kana mapo dare radzikama manje. Guruve guys, ndofunga munoiziva nenhau dzakawandisa, tichisanganisira dzana mutota, regret, zviri sei? Tingangoti nzvimbo yeGuruve ndo ine imwe yenzvimbo dzinoyera kudarika dzimwe muZimbabwe. Saka mukatarisa zvakare svikiro, tingati mhondoro dzakawanda dzinobva naipapa. Ndosaka muchiona zvakare kana nziyo dzichingoimbwa dzedande, tinenge tangodzika kayalowa Guruve. Saka ndingangoti uyerwa hwakawanda huri ipapa paGuruve apo. Naizvozvo paitika chiitiko chinoshamisa chiri kuitika izvozvi as we speak. Handaona tumahatsi vanhu vanoda nyaya vakati wandei.
hanzi kana madzokera kwavashumba yaonda mubvunze kuti sei vachipfeka zvitsvuku njuzu hadzidi zvitsvuku. Ameno vanozviti machangani, saka hatizozivi ipapo kuti zvakamira sei. Julius, welcome. Right, nhau iripoka guys, chiri kupisa izvozvi chiri kuitika muguruve ndechekuti handisati ndawana nyaya yacho in full detail, but ichiri hazy. But chokwadi chiripo ndechekuti pane munhu pasi pake, pasi petsoka, akabayiwa nechigutswa here kana kuti chimuti sort of chakamubaya pasi petsoka. Saka gumbo riya rakatanga kuchimurwadza ndokubva raita hanzi alright. Aiwa, kana wasvika bless, aiwa, kazvanaka. Hanzi munhu uyu kauya akatsika chigutswa kana kuti akatsika munzwa, ndokubva gumbo rake ratanga kutaurwa. Now izvozvo zviri common, zvinowanika kwese kana munhu ukabayiwa unotaurwa. Saka vanhu pakuzoedza kumutumbura manje ndopo vakaona pasi petsoka pane fesi yemunhu. Pasi petsoka pane fesi yemunhu, pane maziso, pane mhino, pazasi ndatumirwa picture yacho, pazasi pacho pari kubuda urwa pane muromo. Muromo hausi kufamba, asi maziso ari pasi petsoka ari kubwaira. Saka ndo nyaya iri kuitika, hatizoti zvinorevei. Naizvozvo kana mafanzi atendera, munotoona taakumhanya kuguruve. Ndo chiri kupisa ichocho. Toda kuti tinonzwa kakuti zviri kurevei. Akambopindana nedzipi dzazoita kuti zvisvike pakadai. Pakaipa. Kune vari WhatsApp group, mangwana tinokupai nguva yekuti mutumire mibvunzo yamunoda kuziva. Naizvozvo kana tabudira kuti timhanye kumangwana, tinokupai nguva yekuti mutumire mibvunzo yamungade kuti tinobvunza munhu iyeye ane gumbo. Hanzi akambotanga achiita secret, but iye zvinezvi akuti aiwa anoda kuona ngauye aone. Tichazoenda zvakare kwamambo tinzwe kuti zvinorevei kwezvozvi. Ko mhondoro dzacho dzenzvimbo yeguruve dzinoti kudini. Ndo nhau yaita kuti nekuda kweka 2 gigi kangu ndiremerwe, ndingouya kuzokuudzayo kuti wedui ndo zviri kuitika paguruve. Vanoda kupinda muWhatsApp group munoziva zvatinoita. Unongotumira panhamba dzeDrewmas dziya dziri pascreen dziya, unongotumira screenshot inoratidza kuti yai subscribed member, watopedza then woedwa mugrupu racho, kuitira kuti unge muchiwanawo mikana iyoyi yekukurukura nesu tichitaurana nhau dzamunenge muchida, tonge tichibatsirana. Saka ndo nhau iripo guys. Ndika 2 gigi kangu ndangoti aiwa ndingarareka ndisati ndakuzivisai, nekuti mapicha acho atondishamisawo kuti zviriko here izvi, zvinoitika here munyika yeZimbabwe. So if all goes well tomorrow, all roads will be leading to Guruve. Pakaipa. Saka pari zvino vanga vachida kunzwa nhau iyoyi ndio nhau iripo. Tangosiya dunguva yekuti ndimbotaurana naFaith vari kundiwanzirawo, vanoda hawo kurara, aiwa penyu patoitika. Asi vhidhiyo rino ndiri kurideleta soon after this. It's not gonna stay, so musazozvinetsa nekuritsvaga. Ndangoti titaurirane mbichana. Hanzi alright. Faith, wati kudiko naiwe Fei? Vana vezera rako vamwe varara, uchiri kuitei? Mama zviri sei?
tokugamushirai. Although masuku nyaya yacho yatanga tichi kurukura yapera, muzaya heba handina kurasa vhidhiyo riripo, uchariona soon and very soon, maybe rinogona kubuda necheguruve ichochichi. Lois waona dzamira nemhuru Lois. Gloria hanzi chii? Aiwa, vamwe tinoremerwa, hatitogone kutorara kana hope hadzingabati kana ndisandaudza vanhu. Mama Enji, nhau yacho ndeye munhu ari kuGuruve, pasi petsoka pakaita fesi yemunhu. Pari zvino maziso ari kutobwaira, saka akambotanga achiita secret, maziso asati asvinura, pakatanga kubwaira maziso, ndo paabva ati aiwa, wese anoda kuona uya henyu muone. Chief Gwenzi muri sei? Lilian zviri kufamba here hama yangu. Abigail Makanyanga, nhamba dzedu dzewhatsapp 0714 903 747. Kana uri kuda kutumira screenshot yacho my number is Zimbabwe number, right? 073 368 495 073 368 495. Kana uchida dzimwe futi 0713 394 932. Aiwa, dzese idzo hamungambotishayi, saka munotibata ipapo. Vari kusvika izvozvo, aiwa, tinokugamushirai, asi matowana dzamira nemhuru. Ndofunga mukona nhamba yedu yatoderera kubva kuma100 something kudzika ku97, because vanhu vatowana guwa racho, vatorwa pasi kunorara havo. Saka ndo nhau iripo. Jerina, zvakadini? Gloria paguru hapana kumira bho. Saka Alan uri kutambira kupi kwamazuva ano? Alan uri kuti ndichitaura nhau yacho yatopera iyi, tatopedza zvekutaura, kanga kanyaya kadiki. Ndati WhatsApp number yangu 0773 368 495 0773 368 495 kana 0713 394 932. Zvamunongoita chete kutumira screenshot inoratidza kuti yaisubscribed member yeDrewmas, tobva takuenderai kugroup, kuitira kuti saiyo nhau yatiri kunoita iyi tinokupai nguva yekuti nguva ino yayekuti vane mibvunzo kwatiri kuenda uko. Ndichaedza kuita sezvauri kutaura izvozvo, asi it's most likely mangwana tinenge tichikupai tiri pamhondoro apo. Kuya kwen'anga dzamakati hadzisi kugona basa, kune zvitsva zvaitika ikoko, saka mangwana tichikupai madevelopments aikoko. Kana tagona kuzokupai dziri mbiri, aiwa, tinokupai, asi iyoyo ndo yandiri kuziva isiri kuzofa yakakundikana kuti munge muchiiwana mangwana. Ndatenda hangu nenguva yenyu yamatipa. Ngatisanganei mangwana. Ndaifunga hangu kuti nditini tasegedza inombosiya zvakadaro. Nesa, zviri sei? Ndati nhamba dzangu i0773 368 495 0773 368 495. Ndokwamunotumira screenshot ikoko inoratidza kuti subscribed member, kana pa 0713 394 932 0713 394 932. Standwa sami utini standwa, right? Dzebasa dzinogara dziri paskrini dziya 0714 903 747. Munokwanisa kutumira zvakare ipapo. Julius, Chiera, takaudza vamwe kuti Chiera vakaroorwa.
Saka vako murume wacho akati aiwa, imbomirai basa mabhoy, kana nguva yakwana tinozoita kuti munge muchiita sei, muchienda kubasa. Saka ndomamirira zvakaita. Ehe, nhai andichera, nhai chera ini handidi mukadzi akapusa ini. Muchiri kuda nhamba ndati 0773 368 495 0773 368 495. Kana Enia, even me, I miss you so much. Standwa sana. Right, imwe namba tati 0713 394 932 0713 394 932. Maboy aiwanda zvinzwa standwa sami. Chera kuimi mamuku here muri kundiseka ndakatorerwa. Wese anotonzi chera chete ndedzemudanga. Saka musatomboda henyu kubva manyanya kuonererwa. Taura henyu ngombe aikupa nhamba naiwedu. Saka goodbye my friends. Nomalanga pakaipa mayangu, pakaipa. Saka vedwe aiwa murare zvakanaka. Tatenda taonana. Zororai murugare, tosangana mangwana, tichiona kuti zvinenge zvakamira sei. Aiwa, hapana chekutombowarira because muripo chera. Zvangu zvakadzora. MC, ko wauya taakurara nhaiwe naRoda. Roda wahongo uri kumateresi. Aiwa, urare zvakanaka. Regai tichizorora. Good night guys.